you so much for tuning in. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Genesis 32 from verse 22, and I'll read. Jacob got up in the middle of the night and took his wife and his 11 children and everything he owned and crossed over to the side of river Jabbok. A man came and fought with Jacob until the daybreak. When the man saw that he could not win, he struck Jacob on the hip and threw it out of joint. They kept on wrestling until the man said, "Let go of me. It's almost daylight." "You can't go until you bless me," Jacob replied. Then the man asked, "What is your name?" Jacob, he answered. The man said, "Your name will no longer be Jacob. Your name will no longer be Jacob. You have wrestled with men and with God, and you have won. That's why your name will be called Israel." Then Jacob said, "Now tell me your name." "Don't you know who I am?" he asked, and he blessed Jacob. Jacob said, "I've seen God face to face, and I'm still alive." So he named the place Peniel. The sun was coming up as Jacob was leaving Peniel. He was limping because he had been struck on the hip, and the muscle of his hip joint had been injured. That's why even today the people of Israel don't eat the hip muscle of any animal. May the Lord bless the reading of his word. Tinotenda kudzarema. May the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. My brother Unity Evans Matsaka, may the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Mwari vakugonesei. Nyaya ndinayo mangwanani ano ine chekuita neropafadzo kana kuti blessing. Murume anonzi Jacob, nyangwe aiva nezvizhinji zvaanga ainazvo, Bhaibheri ratsanangura kuti wakayambutsa mhuri yake nezvipfuyo zvese zvaanga ainazvo over the river Jabbok. Ndokubva asangana nemutumwa, ndokubva asangana nemurume waakasangana naye, and they began to wrestle. Pasina kubuditswa chikonzero why they were fighting, why they were wrestling, but shoko rangoti they began to wrestle vangoonana. Jacob ayambutsa mhuri yake nezvipfuyo zvese, but ane a request yaainayo yekuti handingakusiyei kusvika mandiropafadza. Elizabeth Nyambo Mabeka, God bless you. Mai Chigwidi Pachipamwe, may the good Lord bless you. So Jacob uri kuchemera kuropafadzwa. Jacob uri kuchemera the blessing inobata paari. Ari kumba kwa Jacob une zvaakaakwaya zvipfuyo nemhuri, but on this note he is still crying to be blessed. There is a level, there is a dimension ye blessing inorarama iri pamunhu, yekuti kana vanhu vakaita zvavanoita pazvinhu zvakakukomberedza kana zvinhu zvaunobata, havagone kubata nekudisturba chinonzi blessing chinorarama chiri panewe kana kuti pamunhu. Vanhu vanogona kutanha mango dziri pamuti wemango, but havagone kutanha the ability yekuti mango igone kubereka dzimwe mango in the next season. Nechikonzero chekuti muti wemumango une the ability yekubereka mango dzacho. So that ability yekubereka mango, that's what I call a blessing now. Ma blessings, maropafadzo, makomborero, zvinhu zvinooneka, zvinhu zviri tangible. But chinonzi blessing, it's a spirit, chinhu chiri spiritual, chinorarama pamunhu, hachioneke, hachibatike, but ndo chine ability to produce what people can see, what people can touch. So people can tamper around with your money, with your business, whatever zvakakukomberedza zviri pauri, but they cannot take away chinonzi blessing chiri mauri, chakaiswa naMwari, chiri divine, chiri spiritual. So Jacob une zvaadiscover kuti zvipfuyo ndinazvo, mhuri ndinayo,
but I still need the blessing that lives on me. Chino ropafadzo inorarama nekugara pandiri. Ndaitara nevamwe vanhu neimwe nguva. There was a time pane zvakaitika muupenyu hwangu, pane zvakabviswa pandiri, pane zvakatorwa pandiri, zvandaivimba nazvo, zvandaigara nazvo someone. Ndokubva aenda achipembera kuti kana ndatora zvinhu zvaasina kwaanoenda. Akabata zvinobatika, akatora zvinotoreka. But chinonzi blessing, chinonzi ropafadzo, chiri divine, chiri spiritual, achitoreka, achibatike. Muti wemengo, kana vanhu vakatana mengo dzese, chavasingagone kutana is the ability to produce mangoes in the next season. So blessing inorarama mauri yakafanana the ability, because blessing is spiritual empowerment. Inokupa the ability yekubata zvinobatika nekuendla zvinooneka muupenyu. So the enemy or the devil anogona kuataka zviri tangible, zviri muremu yezvinooneka. But nekuda kuti you carry a blessing that is divine, that is spiritual, that lives in you. Hakuna anogona kutora chinonzi blessing kubva pauri. They can tamper around with the blessings. That's why John 4:24, Jesu achitaura nemukadzi weSamaria patsime, anoti dai waiziva ari kutaura newe waitomukumbira nokuti iye ane mvura mhenyu. Uye mvura mhenyu haisi mvura yakafanana netsime reJacob yekuti anyone can come to this well vochera mvura. Kana kuti panogona kuuya enemy okanda poison mumvura iyi kana kubvongodza mvura wamotadza kunwa. Jesu ari kuti mvura yandinayo, mvura mhenyu yandinayo, inobva yava chitubu mauri. It becomes a well, a spring of water in you. Kureva kuti kana mauri zviri mukati mako, no one can spoil or can tamper around nemvura iyoyo netsime iroro. So the blessing chini chinorarama inside, not outside. So people can fight you, people can take away zvakakukomberedza nezvimwe zvese, but they cannot change the fact yekuti you carry a blessing and you can still bounce back. Vanhu vanotana mengo dzese pamuti wemengo, havagone kutana the ability inoita kuti mango dzisabuda next time. So handiziva ndiri kutaura naye, but chandinoziva ndechekuti pane vanhu vanogona kuuya against your life, vachitana zvavanotana, vachibvisa zvavanobvisa, but the ability to bounce back iripo when you carry a blessing inside you. So chiri kuchemerwa naJacob pano haasi kuchemera mombe dzadzadza, nekuti Bible ratoti aitova nemombe aiva nemakwai, akazviyambutsa zvese pariver Jabbok akasara ega. Saka paari kuti handikusiyei kusvika mandiropafadza, ari kuti I need something chinorarama mandiri than pandiri, chinogara mandiri than pandiri. Why? Because people can tamper around nezvakandikomberedza, but they cannot tamper around with something that is inside me. So he's crying for a blessing that dwells inside. The power to produce, the power rinoita kuti zvinhu zviendeke. Even when people are against you, vanhu vakuisa pagwenga, vakuisa munzvimbo isina kunaka. Because there are times yekuti Genesis 13, Abraham na Lot vanoseparata. Lot anosarudza kwaanofungidzira kuti ndokwakanaka kune zvese, nokuti vanzi ndiye akapiwa a choice kuti sarudza kwaunoda kuenda first. Ndokubva asarudza kwaaida, kwaakakasvibira kwaiva nemafuro, akasarudza the green pasture. But Psalms 23 note, the Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. Kureva kuti as a believer, I'm not designed to look for green pastures. I'm designed to follow the shepherd who can lead me to the green pastures. As a believer, I'm not designed to look for green pastures. I'm designed to follow the shepherd who can lead me. Why? Nokuti kana ndichitevera mufudzi ari kunditungamirira, mufudzi unoziva ramangwana. Lot wakaona kwakasvibira akaenda. The end of the story,
He was now in Sodom, ndokubva abuda asina chinhu, but chamudriver kuenda ikoko mindset yekuti uku kuri right, kune opportunities, kuri green, but akabva ikoko asina chinhu, kureva kuti the real environment yaunofanirwa kufarira kuva is in the presence of the Lord. So chinhu chinonzi blessing, chinhu chinonzi ropafadzo, chine creative ability. Whether waiswa papi, but when the blessing is in you, ropafadzo kana iri mauri, ine creative ability. Munzvimbo inonzi hazviite, zvinotanga kuita, nekuti ropafadzo rine simba rekugadzira. That's why Jacob paari kuchema kuti handikusiye kusvika mandiropafadza. Chakaitika ndechekuti pakava a change paari. Chekutanga wakarohwa, he was dislocated hip joint, which means step yake yakachinja. And the hip joint represents the area of reproduction. Kwese kwaabva kwaLabhani ane vana vaabereka, ane mhuri yaabereka. But time yaari kusangana nemutumwa obva arohwa chiuno, the reproduction, kureva kuti aipiwa a touch ine chekuita nekubereka. Saka muchiona kuti after this incident unobereka mwana unonzi Benjamin. Benjamin ndiye akava mhinduro, answer, munguva yekuti mari yanga isatenge. Nzara yanetsa, vakomana vatumwa kuEgypt nababa wavo. Joseph akavapa condition yekuti mukasauya nemunin'ina wenyu last born, hamusugona kuzowana zvekudya chibage. In other words, I remember preaching this sermon, no Benjamin, no food. So Benjamin, anova the last born, ndiye akazova prophetically the first parikusaruzwa, the first king of Israel, akava iye Saul. Saul was a Benjamite, mwana wa Kish, which means chimbo. Mutumwa paakarwa naJacob akadislocate arova chiuno chaJacob. He was blessed to an extent yekuti akubereka mwana anorepresenta rudzi runozova neushe, runozova mambo wekutanga kwaIsraeri. Kureva kuti paakabatwa chiuno chake, Mwari vakaisa the ability to produce kings. Kumwe kwese kwaakabereka vana vake ari kumba kwaLabhani, but on this incident asangana nemutumwa arohwa chiuno, apiwa a touch, a blessing maloins ake, ndo paakabereka Benjamin. Benjamin akava rudzi rwakatipa the first king of Israel. Kureva kuti paakabatwa, paakarohwa pachiuno, he was blessed to an extent yekuti mwana waari kubereka this time awika, because paadislocatedwa chiuno haasisina strength as before, but ari wika ndo paari kuita produce strength, ushe, umambo. Muutera hwedu Mwari unoratidza simba rake. In our weakness God manifests his strength. So Jacob waropafadzwa. So chekutanga, there was a change physically on him. Also Jacob paari kuda ropafadzo, chatanga kuchinja is a physical change. Chazochinja paari washandurwa zita rake. Remember, ari kumba kwa baba wake akambotraya kuzvishandura zita achida kubvuta blessing by human effort. Baba vake vamubvunza kuti ndiwani mwanangu, ndokubva ati ndiri Esau dangwe renyu. But on this time asangana nemutumwa, ndokubva abvunzwa kuti ndiwe ani. Ndo paagona kutaura chokwadi akati ndinonzi Jacob, and his name was changed to Israel. So pekutanga he tried to change his own name pamberi pababa achida kutora blessing, but this time paasangana nemutumwa ashandurwa ndokubva aropafadzwa. This time paasangana nemutumwa agona kutaura chokwadi kuti ndini Jacob,
and his name was changed to Israel. Ndobva anzi wapiwa zita iri chiri chikonzero chekuti warwa nemunhu, you have fought with men and fought with God and you have overcome. Statement iyo yaindiremera yaindinetsa kare kuti zvinorevei kuti munhu anonzi warwa nemunhu ukarwa naMwari ukakunda. Prophet Vus Dunamis Saus Polokwane, may the good Lord bless you, my brother. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Zviri possible here kuti munhu anonzi anorwa naMwari obva akunda. Nekuti statement yataurwa pano zvanzi warwa naMwari ukarwa nemunhu, you fought with God and with men and you overcome. Actually zvazvinoreva ndezvekuti pafight iyi Jacob anga arohwa akatyorwa chiuno, ndiye loser, but mutumwa ndokubva ati wakunda, which means when the word shoko rikaita sekunge rinokurwisa richikuita breakdown, actually ndo pari kutokumolda kuti uve nestrength. Shoko parinoita sekunge rinokurwisa richikubreka ndo pari kutokusimbisa, riri kubreka zvinokutadzisa kusimba but iro richikusimbisa. Warwa naMwari ukarwa nemunhu ukakunda. Munhu haagoni kurwa naMwari akakunda, but shoko raMwari rikaita sekunge rinokurwisa ndiro rinenge rauya kuzokurwira, rinoita sekunge rinokuita breakdown ndo rauya kuzokusimbisa, kuzokumolda. Saka maona kuti Jacob arohwa chiuno chake, wakanobereka mukomana anonzi Benjamin, wakanobereka rudzi rwakatipa the first king of Israel, which means pari kuita sekunge abreakwa down aitwa weaker, ndo papiwa strength to produce kings. Warwa nemunhu ukarwa naMwari ukakunda. So his name was changed and his state, mafambiro ake, he was also changed. But pane nyangu mangwanana nhasi ndebe kuti sei murume uyu wakachemera kuti I want to be blessed. Zikuda ropafadzo, kwete maropafadzo, but ropafadzo inorarama nekugara pandiri. Nokuti waiziva kuti men can change, mawirirana, men can change the goalpost. Akazviona ari kumba kwaLabhani, vawirirana kuti ndinodawo mugove wakati pakushanda kwangu, ndiri kuda musikana uyu pakushanda kwangu, ndokubva achinjirwa akapiwa waasiri kuda. So he knows kuti zvamunoita agreement nemunhu, munhu anogona kushanduka. But when I carry a blessing in pachangu, kana munhu akashanduka, it's for my good, it's for my better. Estavos Saidi, may the good Lord bless you. Chimu bless, may the good Lord bless you. Makadiko munhu waMwari pariseko pa Pretoria, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. So ropafadzo inorarama mumunhu. Ropafadzo haibatika haioneke. It is the grace of the ability of the power of God in man. So chero paaenda, chero paasvika, kana munhu akatakura blessing, akatakura a creative ability, akatakura simba raMwari, wakatakura nyasha dzinoita kuti agone kubudira muenvironment iri resistance, muenvironment iri very stubborn. Remember the people of Israel, vari mugwenga, havana kunzwa, havana kurara nenzara, vari mugwenga vakadya nyama, vakadya chingwa, kureva kuti nekuda kuti vaifamba nepresence yaMwari, vaifamba na the blesser, vaifamba neblessing yacho, zvoreva kuti even muenvironment iri stubborn, iri harsh, environment yakaresponda according to the presence of God, muuvepo hwaMwari wavari kufamba naye. Chinhu chinonzi blessing chiri so powerful, ndo chinoproduce ma blessings. Chinhu chinonzi blessing hachisi tangible, but chinoproduce zviri tangible. So life yemunhu akaropafadzwa, even akaiswa muenvironment inorema kuti zvinhu zviendeke zviitike, the environment will respond positively to him. Saka uchiona kuti munguva dzekuti zvinhu zvakaoma zvichirema, some people are doing great things. Vanhu vari kuita zvikuru mumamiriro ezvinhu akadai, maomero ezvinhu akadai.
There are people who carry a blessing. Yekuti vamwe vachitaura kuti pane kudzikisirwa, vamwe vachitaura kuti pane kusimudzirwa, vamwe vachiona kuderera kwezvinhu, vamwe vachiona kusimuka. Why? Nekuda kwekuti there is power yeblessing inenge ichirarama mumunhu. Simba reblessing rinoita kuti paunotaura chinhu, environment iresponde maringe matauriro ako. For example, Abraham is a blessed man. Abraham adanwa naMwari, agara muKenani, kwakava nenzara ndokubva apotera kuenda kuEgypt. He was a foreigner, ari mupoteri, a refugee. But paakasvika muEgypt, chinhu chakatanga kunotiswa haisi nyaya yekuti munhu ari kupotera munhu ane nzara. Chakanotiswa chinhu changa chataurwa naAbraham achiudza mudzimai wake kuti patichapinda muIjipita, vanhu vacharonga kuda kunduraya nekuda kwerunako rwako. You are such a beautiful woman. Vachingopinda muEgypt, chakanotiswa nemaEgyptians, even namambo, is the beauty of Sarah. Havana kumbotarisa zvese zvekuti vanhu havapoteri vatiza nzara vakazodii. Zvekuti refugee foreigner hazvina kunotiswa. Chakanotiswa ishoko ranga rataurwa naAbraham pamusoro pemudzimai wake Sara kuti you are such a beautiful woman. And ishi yebeauty iyoyo yakava edo rakaopenwa kuti Abraham paanozobuda muEgypt abude aine mombe, makwai, varanda vekufamba nawo. The king akasvika pakukompensata Abraham achiti ndanga ndatora mudzimai wako without knowing, saka tora zvinhu zvese as a payment, as sorry. Abraham akabuda muEgypt ari empowered, ane maresources. Chikonzero inyaya yekuti muromo wake as a blessed man wanga wataura pamusoro pebeauty pana Sarah. Remember, Sarah anga ari muold age, vese naAbraham vakura kwegura. But munyika yeEgypt maiva nevasikana vadiki. Mambo akaignora zvimwe zvese, audzwa nhau yebeauty yaSara, vakatsvaka Sara akauya mupalasi. Chikonzero ndechekuti Abrahama, nekuda kwekuti wakatakura ropafadzo kubva mumaoko ezvaanobata nemashoko aanotaura. Mashoko ake ane creative ability, anobvisa mamwe maonero evanhu. Kana ati apa pakanaka, vanhu vese vanongoona kuti apa ndo pakanaka, nekuda kwekuti Abrahamu une ropafadzo. Kune vanhu vanotakura ropafadzo hama dzangu pamuromo. Kune vanhu vekuti vakataura chinhu ichocho chine nyaya. Kune vanhu vanotaura vakataura mashoko anorarama even vafa. For example, unoona vanhu vachiti this statement tiri kukota zvakataurwa na Nelson Mandela, takakota zvakataurwa na Mahatma Gandhi, tiri kukota zvakataurwa na Malcolm X, kureva kuti vanhu vakava neimpact, vakaropafadzwa to an extent yekuti statement raanotaura, mashoko aanotaura anorarama more than 400 to 500 years iye afa, kurati aiva mashoko akatakura udzamu hweropafadzo. So Abraham is a blessed man. Akati kune mudzimai wake Sarah, you are such a beautiful woman. Saka pavakangopinda muEgypt, Egypt haina kutaura zvimwe zvese. Focus yevanhu vese yakava pana Sarah kuti this woman is so beautiful, to an extent yekuti mambo ndiye akati muunzei mukadzi auye kuno ane runako ruri outstanding kudaro. Nyaya yanga isina kunyanya kuzembera pabeauty. Nyaya yaiva yekuti nyangwe anga ari beautiful, pane muzodziwa wakataura shoko pamusoro. Saka uchiona zvakakosha kana kuti zvine impact muupenyu, zvekuti kune vanhu vanotaura mashoko pamusoro peupenyu hwako. Saka muchizviona even from the negative side, from the other side of the kingdom of darkness, they even trust words. Mashoko ane simba zvikuru sei shoko rikataurwa. There was a time vana veIsraeri vari kubuda muEgypt vachienda Canaan. Kuna mambo akavaona akaziva kuti I cannot fight these people nokuti vana Mwari, vane nyasha dzavainadzo. You know the story of Balaam and Balak.
mambo chinoita kuti atsvake muprofita ahaye munhu haasi kuhaya ami. Ari kuti uya unditukire vanhu. Nekuti chandinoziva ndechekuti kana wavatuka vanotukika. Dambudziko raiva namambo uyu yanga isiri nhau yekuti ndingarwe sei naIsraeri. Why? Anga aine ami yake kare. But chaakaziva ndechekuti I need somebody who can speak. Anotaura shoko riri powerful. Ufunge Ropafadzo rinogona kutambira pamuromo pamashoko. Numbers chapter 23 verse 27. Then Balak said to Balaam, "Come, let me take you to another place. Perhaps if it will please God to let you curse them for me from there." And Balak took Balaam to top of Peor, overlooking the wasteland. So Balak ndiye akanohaya Balaam kwete kuzofaita Israel. Iye ndiye ane army ari ready kufaita, but unoremekedza simba reropafadzo kana rechituko riri pamusoro pemuromo wemunhu ane authority. That same authority yakurarama mumunhu nhasi anonzi a believer. Vose vakamugamuchira akavapa simba rekuti vanzi vana vaMwari. There is power pakuva mwana waMwari. Muromo wako wakapiwa ropafadzo yakuti the environment must respond according to the word raunoburitsa mumuromo mako. Saka uchiona it's not good to speak negative pamusoro pevana vako, pamusoro pemhuri yako. Why? Nekuti mashoko ako are spiritual. Seeds at a certain time, at a certain season, they will germinate. Sichida wakanganwa, but une mashoko aunenge wakataura anotanga kudyarika kumera nekuraramika. Ukangova mwana waMwari wakurarama muauthority musimba raMwari, kureva kuti wakufanirwa kuziva mazwi ekutaura zvikuru sei pamhuri yako, pamarriage yako, pafamily yako. Why? Nokuti blessing inosvika painogara pamuromo. Blessing inogara pamaoko. Blessing inogara patsoka. Saka murume uyu paakaropafadzwa Jacob akarohwa pachiuno. Blessing yakandogara pamaloins, pachiuno chake. Ndokubva andobereka Benjamin. Pakatsvakwa mambo wekutanga kwaIsraeri kwakatorwa mwana wemba yekwaBenjamin. Why? Nokuti denga rakabata chiuno chaJacob akaropafadzwa. Saka muchiona kuti kune vamwe vanhu vane upenyu hwakanaka nhasi, kwete nokuti vane zvimwe zvavakaita vakafunda vakazodii vakabereka vana kuti vanga vakaropafadzwa saJacob. Kune vabereki vane upenyu hwakanaka nhasi nekuda kwekuti vane vana vavakabereka vari very successful, vaachiva nokuita zvinhu zvakakura muupenyu. Kune ropafadzo inobata, kugoita ropafadzo inobata patsoka, pamakumba, ropafadzo inobata mumaoko. Saka shoko raMwari richiti I will bless the work of your hands. Icharofadza kubata kwemaoko. Kune ropafadzo inobata pamusoro penjere. He anoints my head. Wanozodza musoro wangu namafuta. Kune ropafadzo inobata pamusoro penjere. Kune ropafadzo inobata pamusoro pemaziso. People of God, hear me very well. Jacob urikuti andikusiye kusvika mandiropafadza. Ndokubva arohwa chiuno chake. Zvikaita sekunge akuvadzwa hapana chakanaka chaitika.
ndokubva abereka Benjamin muutera hwake, mukushayiwa simba, mukuvawika, because his hip was dislocated or disjoined. Bandopaari kubereka Benjamin. Benjamin harisi Ropafadzo bedzi kuti pakatsvagwa mambo wekwaIsraeri akabva kurudzi rwaBenjamin. No, first dimension. Nokuti even when you move, uchiuya kuna Esther, Queen Esther, Hadassah, she was also from the tribe of Benjamin. Even when you move to the New Testament now, Jesus, Jesu, anobva kurudzi rwakaJudha, maari mune the Benjamin effect. Why? Benjamin zvinongoreva kuti son of my right hand. Son of my right hand. Benjamin means son of my right hand. Jesu agere kurudyi rwaBaba, ndiye son agere ku right hand of the Father. He is seated on the right hand of the Lord. But when you come to New Testament, on another dimension, Paul, the greatest apostle, was also a Benjamite. That's why calling here Paul in a connection near the birth of Benjamin. Benjamin wakaberekwa parod. Benjamin haana kuberekwa ari Benjamin. Benjamin akaberekwa akapiwa zita rekunzi Binon, son of my sorrow. Baba vake Jacob ndo vakazomuchinja kuti Benjamin, son of my right hand. Son of sorrow izita raakapiwa nokuti paakaberekwa mai vake vakabva vafa parodi. Kurati mwana akaunza pain, akaunza sorrow, akaunza kuchema. But baba ndo vazomupa zita rekuti son of my right hand. The same with Paul. Waichemedza kereke, waichemedza denga, waishungurudza nekutambudza. And God changed him to become Paul, a Benjamite. Ndokubva auya ku right hand, ku right side. Kureva kuti aifamba ari ku wrong side, iye ari a Benjamite, because he was so before he was turned to become Paul. Parisipo pane nyaya zvingangova dhipa zvikavhiringidza mumwe munhu. But nyaya ndinayo nhasi ndeyekuti may you carry the blessing on your hands, the blessing on your feet, the blessing on your mind. Jacob wakakumbira kuropafadzwa, denga rikabata chiuno chake, akabereka mwana unonzi Benjamin. Pakadiwa umambo kwa Israel, so wemba kwa Benjamin was chosen. Kureva kuti Mwari vakamuropafadza to bring forth kings. Mwari vakamuropafadza to bring forth a great evangelist in the name of Paul. May you carry a blessing. Mwari ngavakupe vana vanoita impact panyika. Mwari ngavakupe mhuri, ngavakupe family inotakura ushe, inotakura blessing, inotakura favor. Mwari ngavakuwanire nyasha, ugone kubereka zvakanaka vana vane ropafadzo. Mwari ngavakuwanire nyasha, denga ngaribate maoko ako. Iye Mwari unoti I'll bless the work of your hands. Bata zvinoendeka, bata zvinoropafadza. Maoko ako ngaati kana abata, ngaagone kugadzira chandinoti brand. Ngaabate with a touch with a difference. May you carry the blessing and the favor of the Lord to be upon your life. As Jacob was blessed, akabatwa chiuno chake, although he was dislocated by hip joint, but he went on kunobereka Benjamin, the tribe rakatipa the first king. There was a touch, a kingly touch. Nokuti abatwa nedenga, abatwa na mambo wemadzimambo. Saka iye akugona kuproducer madzimambo. Mwari ngavabate maoko ako, Mwari ngavabate meso ako, Mwari ngavabate nzeve dzako, Mwari ngavabate pfungwa dzako,
Paunofamba, paunotsika, takura ropafadzo. Favor ngaiflow, favor ngaibatike. Iva chiropafadzo mumhuri yekwenyu. Be a blessing kubva kumhuri yekwenyu. Iva ropafadzo paunoshanda. Iva ropafadzo kudzinza kwako. Mwari ngavakuchengetei, Mwari ngavakugonesei, Mwari ngavakurwirei. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the blessing and the favor of the Lord be